Ndabvira makusangara kutaura. Uyu chii chako? Oh. Usanditarisa ka zvekuchiza. Ukuseke chiti kunyina ini. Anokutengeserai kugara maitira pafoni ndiyani? Ndakataura nawo ndiri kuHarare for almost 5 or 10 minutes. Okay. Pabatwa nasabhuku nekomiti yesabhuku nana sabhuku. Anokutengeserai guka ndiyani? Wakanditamba neni ndiri kukuita ino pamapurisa. It's an operation yatiri kuita ino. Iri serious. Saka usatambe neni kana unodzora zvinhu kumba kwamai vako. Akutengesera guka ndiyani? Taurisa. Eh? Ko mwoyo ndiani? Jora maru. Ndoupi inongedzera? Anoita basa rei? Taurisa kai. Otenga guka kwauri. Mozoita sei? Kwaari. Mozoita sei? Akaita sei guka? Eh? Raita kunge salt. Raita kunge salt. Unaro? Sikana unaro? Eh? Kana matenga mozoita sei? Moisa mubhabhu moita sei? Moita sei? Mopisa kana mapisa. Motenga kuiva sei? So. Eh. Nemuromo. Zvichienda. Oh, maputi wani mafudya aya. Eh? Mune guka racho? Sabo. Guka handina kuribata. Ndaka vakazotaura izvi ndavarova. Ndavarova. Ndopavakaburitsa izvi. Vapenye vaite zvona. Oh. Mapoto avo. Oh, bata iska. Poto yako. Ah. Mpe poto yake. Poto yake. Chida chake. Oh, ndiitire maitire amunoita tu. Eh, muda guka racho? Aguka hatikupei. Badzei. Aiwa, itai ita. Sorry. Gara mushe. Maenzi. Eh. Eh. Ita ita ita, badza uchiita. Badza uchiita. Zvakuona. Eh. Eh. Oh. Saka wapedza kuita rii? Unaona ngapi? Eh? Kwa hiyo unaona ngapi? Ne wine. Unoona. Kwa hiyo unoona kwa hiyo Eh? Saka muri kunzwa sei imi? Ndiko munonzwa sei mune madrugs? Ndoma eh? Vakurasika. Taurisa. Amai uyai padhuze muchinzwa manzwa kamazinwa muriko manzwa aite manzwa kuti ayo atengesera ndiani eh manzwa kuti aitengesa ndiani iwe mwana wewe kwamadu wati aikutengesera zvipa ndiani eh taura usatambe neni taura zvako Maitengesa iwo waitengesa vanhu. Aitenga ndo. Iwe waitengesa vanhu. Kupani? Pajorani. Mazizwe. Uyu unonzani? Uyu unomuziya? Anga asingakutengeri. Ona naye muchiita nyaya dzei? Madrugs api? Guka. Wautaura iyaya guka. Ngati kudhara shamwari guka rakapinda mai manje. Haisi mhosva yangu, ndo basa rangu. Saka Two months. kurefu. Uri kuruwana kunani kwauri? Ezvino uri kuita nezve? Uri kushanda basa ripi? Subject yako ndeipi? Eh? Waitengesa miri wako. Usati Uri kuita? Isubject. Uda kuchinja here mwanangu? Usacheme wauchema. Ya, ndosaka ndakuisa pamberi apa. Ndokubatsira. Ndokuchinja. Garamusha. Kuna madrugs. Vabereki vako vari kupi? Apa kubaba vamwe vakasara mumisha penyu vachinzi baba. Uyu ndiye ari kumukanganisa uyu. Ambomira. Vakasara vachinzi baba vari kupi? Varipo here? Papi? Ava. Pasi pakwani? Sisi wako. Saka vantu vazhinji vanhu vetrouble cause. Ticha mwana wacho. Iwewe usaramberi, iwewe usaramberi. Mumachakona basa rako. Ndagara newe usichareke. Uri muno machakona. Uyu mwana uyu mwana mudiki auya unobva mutrainer. Ezvino abatana uyo vatungu akatrainwa futi muno machakonda maamezi. Sadaro. Pamusoro payo. Asarambe. Asarambe. Andogara kushamba. Ndo basa rake. Pamusoro payo. Chimbomira ane zvakataurwa wati rei uchitei? Kwidza izwi mbichana. Emunyina wako here? Musha ndoku? Kumusha kwangu kwamuriwo. Achibva kutanga ndakatanga kutogara naye semunin'ina wangu toti handidi kuti azive zvanoita. Akatizira ari mwana mudiki akanogara kumurume. Funga akagara zvakakwanisa 2 years. Ndobva abva ikoko ndobva adzoka futi pano. Ndobva atanga kuzviitirawo zvake zvaiti ndikati ko wafungei? Ndobva ati ngatingobatane. Ndikati aiwa. Funga ndakasvika pakumusarenda inini. Ndakati aiwa ini kana ufunge izvozvo uzviitire zvako wega. Ndobva azotanga kugara futi kumurume. Koitoenda patagara namurume. Ndobva atanga kuzviitirawo zvake izvo. Ini ndobva ndabuda muno ndaenda kuDurban. Pandazobva kuDurban ndikamusvikira aripo. Ndakamusvikira ndikamubvunza futi kuti koiwe izvi zvauri kuita zvako zvikanzi zvimwe ndambochitanga nhasi. Zvipi zvacho? Zvekurova. Ha? Zvekurova kanga zvikanzi handambochitanga nhasi. Ndakati wo saka mashamisa. Watanga rini kurova guka ndani? Watanga rini? Wane nguva yakadii? Saka uda kubatsirwa sei? Basa kuwepo hauna uri kuita basa rekutengesa muviri wako hauna kana mushopu mako kana zvimwe zvinhu. Ko kuno kwamumba kwaunogara nako? Une makore mangani? Ha? Wati? Ndati vasara vanonzi vasara pavana vanonzi musikana. Mombe. Mune dzimba here? Ha? Dzimba dziriko dzokugara namabara. Dzanzi dzababa wenyu? Une one. Baba wenyu. Inani? Unogara nababa. Anina baba. Sabhuku wavo ndiani? Sabhuku wenyu ndiani? Ngwerume. Uyu ari kuskimu. Eh, anogara kuskimu, tane munda kuskimu. Vanoda mudhara jaindiso. Aiwa, anogara kuskimu. Eh, aita nyaya iyi. Oscar. Ah. Oscar nani ngwerume ngawe vana vako kugara. Unoda kuchinja upenyu. Unoziva basa rako rakaipa zvinenge zviguri zvinonetsa kubuda undozobuda wakosora saka zvinhu zvacho zvinondinetsa ndoda kuti takubatsira mwana mudiki 22 years ndoda tozopupura kuti chinhu chachibhadhari chobhadhara une mabhazi here Eh? Une Eh? Achibhadhari. Unotohura makore mangani? Une makore mangani? Wafamba nebasa resubject kangati? Une makore mangani uchiita? 6 years. Warwara kangani? Aiwe. Ende vhenekwai vana. Tinoda kuti murarame zvakanaka. Zvamubasa ramuri kuti hatomboita. Hariite.